pamusoro ini ndauya nenyaya yemunda wababa vangu. Baba vakashaya vakatisiya tichiri vadiki. Amai ndo vakatanga kushaya hatasara chigara kumusha kwaamai. Saka baba pavakanga vachigara vari kuno kumunda vakanga vakazi vawanawo mudzimai wavakagarisana naye. Asi mudzimai vanonzi havana kugara naye kwenguva yakareba. Baba vachibva vashaya vakagara nawo kwemwedzi 3 chete. Baba vachibva vaparara. Saka nekugara kwataiita kumusha kwana amai, ana sekuru vakazoti imimi munofanira kuti muchienda kunogara kumusha kwenyu sekuti makura munofanira kugara kumusha kwababa venyu. Tobva taenda kumusha kwababa tikati tauyawo kuzogara kwababa kwakusina kunyatsoti tambanukira kuti tiwane pekugara pakasununguka. Tobva tati regai tinogara kumunda kwababa vedu. Tauya kumunda kwababa, mama vakanga vagara nababa vakanga vashaya. Saka takakuya tikakumbira kune vakomana vanga varipo vana vamama. Tikati tokumbirawo tigarisane pano nekuti kwatachigara hakuchatitira kudokuwana pekuti tigare. Vakomana vakaramba vakati hatikwanisi kugarisana nemi, dzokerai kwanga muchigara. Tobva tadzoka tikapoterawo kune masabhuku tikati tiri kukumbirawo tigare pamunda pababa vedu asi vakomana vari kutirambira. Ndobva tagariswa zvedare futi nemasabhuku. Vakomana vakaramba vakataura zvimwe chete vakati ngavadzokere kwanga vachigara. Havakwanisi kuti vagare pano pamunda. Vaimbovepi makore esai. Saka kutaura kwatakaita nemasabhuku vakomana varamba ndokuzosvika kwataita kuti tiuye kuno makore mangani? Inini ndine 38. Ini ndine makore 38. 38. Munhu wakawanikwa nababa gore ripi? 2000. Vamune makore mangani? 13 years. 13 years. Vakashaya 2006. 2006. Makamani makore mangani? 2006 nandani 18, 18. Munhu anonzi akura ane makore mangani? 18. Toda kuti titaure tichiti kana mauya kumatare edu musarasise matare kuti atadze kuzokubatsirai. Hatiti? Munhu wechikadzi haatarisirwi kunge achigara pamusha. Tikuwirirana. Munhu anenge achitotarisirwa kuti angadai akatorohwa ari kumusha kwake. Handiri kuda kunonzwisisa ndepekuti baba venyu vakazochinoroora mukadzi vave nemunda kare. Hati ndizvo? Right? Varoora vaine munda kare. Vakanga vaina mai venyu here ipapo? Amai vakavashaya. Vakashayira kuti mai? Kumusha kuMhondo. Handiti? Ndobva baba vabvawo. Ndobva vauya pai? Pamunda handiti? Vaine nhoroondo yekuziva kuti ndaenda pamunda asi ndakasiya vana vangu vandakabereka kumusha. Handiti? Sabhuku yenyu ndiani? Sabhuku yedu ndivazareni. Sabhuku. Kana tasvika panyaya dzakadai tinoda kutanga taenda pamutemo vakudzeremo wemunda kuti munda unoshanda sei. Mukadzi nemurume, handiti? Mukadzi nemurume kana vaita munda wavo, handiti? Murume akafa munda unosara uwana. Zvichireva kuti munda wake hazvisi kureva kuti munda ndewe mukadzi. Ndikeyateka wokunochengeta nhaka yevana, handiti? Uyo murume uyo paakatouya akauya achitori asina keyateka watiri kutaura. Handiti mapanzwa? Ndobva anotora umwe mukadzi. Handiti? Akauya aine chii?
aine mukadzi kana kuti akazoroora mukadzi ari pamunda. Handizvo tiudzei kuti chii chakaitika. Ndopanoda kuti ndiwane mabatsiro angaite vana. Yes. Baba ava vanochipa rudo takaitira kuma2 Yes. ndoko wakatoka kudzima vanga nekanga ashakira Very good. baba ava ndokuya kuno varika Very good. ndokuzoita mudzimai vako mudzimai wavaita kuno ndo ane vana vapi ane vana varamba Vari vana vani vababa ivavo vasiri vabasa vasi vana vababa ivavo ndopane nyaya ndobva baba vaya vafa. Ngatiendei baba baba vaya vafa mukadzi spouse wavainaye ndiane vana. ndiani vana Handitika vana ava manje mai vavo ndobva vafa. kubva vafa Ndobva munda wasara uri muzita rechi kubva vasara vakagara pamunda ipapo musapati ndobva vasara vakagara pamunda. Tati isusu mukadzi wavakanga vainaye wababa veuyu. Handitika toda kuti titi kana muchiita zvinhu semasabhuku muite chinhu pachivanhu ndokuti vanhu hamuvadzidzise chivanhu vagodii vagochibata. Handiti murume ndiye akatsvaga munda ane mutupo kana kuti nemudzimu mumwe chete nemwana musikana uyo arapo. Handiti but ane mukadzi ane vana vani vake vane mudzimu wekumusha kwani kwavo. Handi mapanzo ndo chimiro chapakaita ava havagone kunoresista. Handi mapanzo hondo painotanga kuchivanhu inotirambira kuti tizoti nyaya yakadaro tingaitarise tichiti ava vanofanira kuresista uyo musikana wekuti ngaabve pamunda. That's wrong. Kana tichienda traditionally uyo ndiane power of attorney yemunda ndiane simba. But tine mai vakashandira munda vaine murume wavo. Handi munopanzwa masabhuku. Tina mai vakashandira munda nemurume wavo vakarohwa gore ripi. Vakatorwa rini sabhuku. Titaurirei masabhuku ivi. Noti kana makagara nebhachura musha parinoroora imi semasabhuku ndimi ana baba vationa munoziva kuti muroora akauya gore ripi. 2005 vakabva vafa gore ripi. Ndichauya kwamuri vakomana chiyai kuita nyaya dzangu. Very good. 2026 handitika ndopavashaya maya ndo vararama vari pamunda. Handiti kwemakore ekubva dzinenge dza21 years tikataura twakatorwa kwe2005 handiti zvosabu kusvika nhasi vanga vane 25 minus 25 plus 25. Handiti ndo makore avararama vari pai. Handiti ndikuda kuti ndiende panhu pekuti hatidi kukonzera hondo pakati pevanhu vanenge vasara nokuti tisingavaudzi chokwadi. Handiti hatifanirwe kuita mainterest nenyaya dzehama dzinenge dziripo kuti zvauri kufunga iwe wofunga kuti ndozvo. Handiti tinoenda ka uko kuledzo mukada kuona nyika kuti yakamira sei mitemo inoshanda ndeipi chinoda kubatsirwa apa chii. Handiti ndizvo ndiani murume uya akanga ari mupenyu akashayika rini baba. Akangoroora ndobvapo pakatora mudzimai havana kugara vakangoti vachiroora vachibvafa panduka kuenda ndepekuti tine nhau dzakanga dzichiitika dzeregistration
munoiziva saka yekuti ndiani muridzi wemunda, mudzimai ndiani, vana ndivanani. Semasabhuku makamboenda here? Ndimi masara manje. Baba namai vevana ava vakafa, bati mune nhoroondo yekuziva kuti uyu musikana wemwana wababa. Handi ndizvo? Bati kune mapepa uko anotaura kuti kana ndazofa munda uchange uri wani. Hamuna kuita here bepa rakutaura naisabhuku? Asi takaita isusu takaita kuti tanga tawanikwa nechirongwa tiri vapenyu. Handi ndizvo? Muno mukauya mune mainterest semasabhuku, munoenda kumba makatsamwa. You are neutral people. Yekuti munofanira kubuda pachena momira apo zvatiri kutaura izvi. Munhu uyu pakauya chirongwa chekurejista minda tichiisa maspouse nevana, murume uyu akanga atofa kare. Ndizvo? Akanga afa. Saka urongwa ihwohwo wakaitwa nani paploti rake? Waitwa nemupenyu akanga asara. Aizonoita here chinhu ichi achiti kune vana vemurume vari kwakati, kana kuti akangoziva kuti inini zvandakupa jenechi chekuti vana kana ndazofa. Handi ndizvo? But avo vachisara kupi? Kunze. Panenge pachifa munhu pakamira pakadaro, imi mune muchiziva semasabhuku basa renyu nderekugadzirira zvinhu izvozvo kuti kana zvozouya mangwana toita sei. Handiti ndizvo? Murume watiri kuviga apa nhasi uyu ane vamwe vana vatinonzwa kuti havako pano, nokuti maitori nenhoroondo yekuziva zvekare kuti vana ava havasi vana vemurume yenyu. Handiti ndizvo? Ndingatenge imba inozvinotorwa nevana vokwamoyo imba yangu, vana vangu variko nokuti vakafirwa namai vavo, ndozvatingataure. But zvinoitika, dzimba dzinotorwa dzikadii, tikaenda. But tikagara tazvitaura sekuuya kwamaita nhasi, dai kuriko kumira kwamaiita musi werufu, muchiti panozoitwa sei, nhasi mungadai muchiti submam, takambozvitaura izvi. Handini mapanzo. Saka ndoda kuenda pavakomana havasi vana vadiki, panguva iyo vakanga vari vanawo vadiki. Nhasi uno masadzipa, toda kuti vatitaure wanga uchisumudza ruoko uchida kupindura anza tisati tabvunza chipindura iye zvino. Pamusoro ino. Yes. Inini ndoda kutsanangurawo. Taurisa. Inini ndoda kutsanangurawo. Yes. Kutsanangura kwangu inini ndekwekuti pakagara mai nababa nditi kusvikira baba vafe handi munhu hatina kubvira tavaona. Tikagara isusu baba vafa 2006 kusvika izvozvo 2026 kutaura kwatiri kuita nyaradzi yamai hatisati tatomboita. Mai vane mwedzi point vafa, ndopatakuona ava vakubudikira. Handiti vachiuya kwatiri isusu tisingavazive takangoti tivatambire tavapa pekugara zvakanaka. Vagara paipa tinzwe nyaya yavo yekuti isusu tiri kwamasavi. Alright, tiri kwamasavi takwasana mushemushika paipa tazivana. Tandichidope kuti titese pekugara. Voma mtida pekugara. Kunguva yese mai vari vapenyu. Handiti ezvo zvimai vafa vane mwedzi vafa. Ndopatakukuona imimi makuya makuti imi muda pekugara. Kunguva yese mamuri kuda. Zvikanzi ayo isusu takange tiri vadiki. Tikati nesu futi taiva tiri vadiki futi panguva yacho. Imwe muri vadiki muri kupi? Handimugona. Zvikanzi ayo taiva tiri kumhondoro. Ndikata ko kwaita sei kumhondoro kwacho kama muchigara inini kuti muzoti nhasi amai vachifa. Handiti ndopatakukuziva inini kuti kunotori nevamwe vanhu varipo kuseri vatandisingambozive makorero. Ndokukakadzana kwatakaita kusvikira tasvikira muno mudare renyu kudai. Muzwe wakakura. Wakakosha. Pati panoda kuenda manje. Panoda kuenda. Ndepekuti baba venyu ndovakakurerai. Ivavo baba ivavo vakati kukurera munhu kurarama naye uchimusiyira nhaka yatiri kubvira nhasi. Muno ndomunogadziswa nyaya
dzeheritage. Handiti Oh. ndakazogadziriswa mamambo. Oh. Handiti munda wamugere ndewani? Ndewamai. Baba vaya zvovakanyenga mai vako vari pamunda. Hongu. Masabu. Muri kuinzwa? Ini mauya paro kuti baba vevasikanawo ndovakanga vari kuda wavo. Handiti ndizvo? Ndobva vainyeka mudzimai wavo ndobva vaisa baba. Baba vazoshaika vaivasara varipo ndopaari kutaura kuti munda ndewani? Ndewamai. Ndopane nyaya yake kuti baba vatoda kudzimai vaisapa baba vazoshaika pasara mai varipo kuti mai ndochi ndo muridzomo ndokuti ndo vasara vari chii varipa. Pandanga ndichifunga tichibatsirana kuti paizogona kutibatsira ndepapa, pfungwa yangu yanga ichiti murume uyu achiuya pamunda akauya aina mai vevakomana. Handiti ndiri kutaura zvandanga ndichifunga. Zvandanga ndichifunga ndezvekuti murume uyu akauya pamunda vakatsvaga munda namai vevakomana. Zviri izvozvo zvakaitika. Handiti nhasi uno ndingada tiri kungoti munda ndiwo vakomana. Handiti saka panoda kunotidetsa ndepekuti tibvunze vakomana ava muchinzwa adzokore mashoko. Baba vevasikana ava ndo vakazotorwa namai venyu here vakugarisana pamunda? Munda wagara uri wamai venyu? Aiyo. Munda wakatanga uri wababa. Handiti mukunzwa pamona. Baba ndokutora mai ndogara nawo pamunda. Handiti vagara pamunda ka baba vachina ndambobvira ndaita mhuri. Handi munozvona vachigara naamai ina ndabvira ndaita mhuri. Handi munozvinzwa right? Baba ndokuzoita se ndokuzorwarawo ndokuita se ndokushayika. Handi munozvona ndobva tasara kugara nani naamai baba. Handi munozvona tagara naamai isusu kusvikira 2026 mai vachizoitawo se vachizoshayika. Munda wamuzita rani rawo. Handiti 2026 mai vachishayika. Handi munhu hapana 2 months mai vashayika ndopatakazoona ava vakuuya vakuti isusu tiri vana vani vababa vamasawo hatina kuvaona. Masabu hatina kutombobvira taona hapana ana 2 months taona. Sabhuku wababa vatiri kutaura ndiani? Vazara nyika panoti sabhuku dai ranyaya dzandechitotaura nemi nokuti ndimi munofanira kutibatsira panyaya zvakasimba. Who is the correct owner weplot? Baba ndokuti vamuri kuti imi pamunda vakazotora kana vakaona munda wavo munda 2000 vakatongogara 4 or 5 years vari voga pamunda pavo. Ndozvamukutaurira right? Vana ava vangani vana vacho? Tiri vatatu. Ava vatatu ava makambovaona here? Hatina asi. Izwaya handisingati hatina asi. Neutral. Gadzirai nyaya muri neutral. Kwete asi. Mubvunzo wandiri kukubvunzai ndewokuti makambovaona here? Baba vavo varipo? Hamuna kuvaona. Handiti right? Mai vaya vagara paya baba vachona vafa mugore rimwe chete kana makore maviri vagarisana nani nemudzimai iye. Handiti
kubva ipapo tatarisa makore ariko ipapo apa i19 yes handiti vana ava havuna kuvaona ipapo handiti azochinovatora kuti mai vaya vafa mati tuyai kumunda ndiani nokuti hondo iyi ingadai yaipindurwa naamai ava mundo mudari handiti ndopaingadai yakatangira vakudzereva mai vaya vachipindura kwete vana vega vega handiti makwa 19 years mai vaya baba vevana ava vafa parupacho hamuna kuvaona azokupai kuti vana ava ndevemurume uyu ndiani pambabva pakamboya kamumama vari kupi vari kwaane ndivatigana tiri kutaura navo nhasi gogo muri chii ndini ambuya vababa vana ndiye ndaitogara navo kuuya kwavakaita kuno vakatoya nemumwe wangu aitsvaga nzvimbo vana avari vadiki aiwa ndizvozvo pamusoro pamombe ane makore mangani musikana nyararai handidi vanhu vanotaura nyaya tichitaura vachifunga kuti vane zvavangataure zviri nani pane zvatiri kukurukura nezvazvo nyaya tiri kutaura pano nemitemo inoshanda nhasi vanogona kudzokera kumba vasina churu vasikana handiti mapanzo chinoitisa imimi gogwemi nditi mwana wenyu afa yeye kana kuti mwana wemwana wenyu afa yeye makanga muripo imi handiti makavaudza here masabhuka mwana wenyu achivigwa iyeye kuti pane vana vasikana muroora uyu paari kunosara nhasi nevana vake mangwana hazvizonetsa here kana vanavo vemurume uyu vaakuuya pano zvakataurika here izvozvo zvakataurika muchitaurira achiri machairman taitina chairman amatanda ndo vanoziva nhoroondo avachititaurira amatanda ndo vanoziva nhoroondo vanotosati mataura vamatanda ngavachititaurira pamusoro mambungesi kugara kwatakaita navamasau takagara navamasau tichingonzwa masau vechitaura kuti ndine vana sitati singavaziva asi vamasau akafa vachingotaura kuti ndine vana vangu asi vasikana isati nambuvira tavaona svika vamasau vafa ndokusara munhu wanga achipo mazuva avo ndivakunonga ndokubva vakunonga papichigara baba munini wavo pastendi pamunhu ndokubva kunonga auya akati tipe tsamba pana mai varipo vakunonga kobva vatora tsamba kobva vati mai vakomana moya kuvika saka ndomafambira zvakaita chimirai makadaro munin'ina wababa vamasau akanga aripo handiti baba mai guru varipo mukadzi wavamasau azofa nhasi handizvo ndozvamukutaura vakomana avaripo handiti iyeye munin'ina wavamasau akanga akagara ipapo arikunzi akambogara nababa mudiki vawere pamba vakomana vangu asipo havakoya tokura vakagara neuyu ari mudiki ari matwins baba vakazouyowo atukurewo mukomana pandoda kuti ndikubatsirei tisati taona kuti nyaya inotifambira sese handiti takuda kuti tiende tigoona magwaro masabu handiti timbofambai muone magwaro kumahofisi muone kuti akamira sei kozami ngatitaurirwe nyaya kuti nane 37 years ari pamhondoro apo baba vakafa 2005 hongu anga ari mudiki but ndatarisa makore acho ndikuona 18 19 years ningi hongu anga ari musikana makakabhoroorwa here amusataura muchita zvokusimusimukunzwa zvokukudza mai makangobvesa kuti takarogwa
vanhu havachakudai kumusha kwamama kagara. Pamusoro mama, zvakaitika pakugara kwedu taitodawo kuti tiyozoona pamunda wababa kubvira kuguvara baba chero baba vakavigwa tisipo. Takazokumbira tinokumbira kunana baba tokumbira munotiratidzawo kuguvara kwamakaradzika baba hapana aida kuuya kuzotiratidza. Gore rakapera ndipo pakazonzi gore rehama yenyu rasara riri rega risina kuvakirirwa, evamwe ese avakirirwa, muri kutadza nekuya kuzovarira gore rehama yenyu. Ndo pakasimuka nababa vamwe vatakauya navo vatatu vakati hatichende munovakagwara baba venyu, tobva tauya ndokutozoziva rodhi yekunoko hapana aida kutiratidza. Gore rakapera ndopatakavakira gwara baba. Mama ava vevana vanga vatoripo, tikavafonera vakati handikwanise kuuya ikoko mheno kwavainzi vaigara, vanga vasingatogara pamba. Tobva vanzi hatikwanise kuuya, takabatikana tikatovaka vakomana hatina kuvaratidzwa, asi ivo vakatozora vakati vanga varipo patakavakagwara baba, isu hatina kuvaratidzwa kwaudzozi ndivo vana vanga varipo. Mama vavo takatovafonera vakati ndakabatikana handikwanise kuuya ikoko, hatina kuziva kuti kubatikana kwacho kwanguri kwei. Tikavakagwara baba tikadzokera, ndokutoziva kwatakaita kunoku tichizoti nyawo yekuvakagwara baba ndakatova tizive kumunda kuno. Saka ndobva maona kuti tauda kuzonogarako manje nokuti mai ava vafa. Patakauya amai vanga vasati vafa, asi hatina kuonana navo nekuti vakati ndakabatikana vachigara kwavainge vachigara. Mauya zogara kumunda, mama uyazovaka kugara baba venyu, muchitodzokera kwamakanga muchigara. Then ndobva paita vakati uyai gare baba. Ndo zvakaitika zvakutaura. But hazvisi nyore manje. Inini chandanga ndichida kutaura nyaya yekusva kuti nditaure nyaya yakaoma kudai nokuti yatopera pandigone kuita zvakadii zvakadaro. Handiti ndakuda kuti muende vakomana, handiti ka ndimi muri pamunda. Ezvino muda kudedza zita rani? Ramchandama. Usati Ramchandama Kudedza zita rama. riri kudedza zita ramai venyu. Handiti bati avo baba venyu vamakanga muchigara navo, nyange makagara navo 2 days, ivavo baba vamakaona ivavo. Handiti ndo vane vana ava vasikana vatatu. Handiti saka ndiri kuda kuti imimi sana baba vana baba makambenge muri vana vadiki, avo ava vachiita zvehwana hudiki vari kwavakanga vari. Handiti hazvisi kuda hondo yekufunga kuti umwe anoti pano ndepababa vangu uyu woti mai vangu. Handiti mapazvo ndiri kuda kuti patinodzoka musi wa29 pano, handiti munge muchindiudza muono nekufunga sevanhu masabhuku muchibatsiridza nyaya iyi. Mazuva ano tine inonzi join venture kuminda. Handiti chii chatinofanirwa kuti tiite, tibude tiine solution yekuti tapindira tikabatsira patinofanira kunge tichibatsira. No matter how late are we, but vasikana avasatambe noupenyu kusvika paextend yekudaro yekuzofunga kuti chinhu chakati tinofanira kuti chigadziriswe nokuti tapesa machallenges. Handiti hazvisiri izvozvo, hapana kwatiri tichienda. Ava gogo vada kutaura pamaziso pangu apa handiwanzoita zvinhu zvakadaro. Handiti mapawa nyaya iyi yakaitika mumaziso mavo from the word go, kubva musi wayatanga yakaitika mumaziso mavo. Ndiye munhu mukuru anoziva history mazvinhoroondo iri pakati pevana ava nababa vavo nevana ava namai vavo. Handiti vangadai kana dai vaiziva kuti avo vana ava vakamira vakasvika. Handiti ezvino ndakuda kutoona chikubva chababa chine mabirth certificate evavo vana, kuti tisatore vana vomuraini tichizokonzera congestion kana kuti pandemonium pamusha. Handiti kungorotora vanhu so madisturbance kuuyai neruveko rwekuti mune muchiti imimi vakomana vakazowana munda through mai vavo pamurume wakagarwa naye nababa ivavo. Hatidi zvinhu zvakadaro. Saka ndiri kuda
vakomana taurai zvamunofunga kutaura tizvo ndokubai kuti endai chandiri kuda panapa chii musi wamunodzoka. hongu mama, ini ndotoriwo nekushushikana nekurwadziwa mumwoyo kuti musi wakafa amai tisati tamboviga amai, mai vachiri mumba chaimo chaimo, chitunha chiri mumba. Gogo ava vakabvunza baba ava kuti ko mai ava zvavafa izvezvi vari mumba munda uchaita wani? Ndotori nequestion mark ipapo mama, mutibatsirewo kuti ameno ndatovakondema kana wandinzwisisa usabatirire pavana ndakombofara nezvaungaoda kunditaurira panapa. Chandaida ndechekuti ndivo vakadai vakabatsira kubva musi wafa baba. Tisingataura zvekupa kwamai vako, tiri kutaura zvekupa kwababa. Masabu handi mapanzo munhu agara ari kutaurira kuti ndine vana vangu vasikana, ari kuudza sabu handiti ndimi munozobuditsa mashoko panopiwa kuti right taviga munhu mai ndoti mai vakomana vanga varipo makutaura navo mai murume wenyu zvaafa handiti ko vana vasipo vamwe ava muri kuzviziva here kuti vana vaava kana vozouya mangwana ndonhaka yatakagarira semasabhuku mumusha yepamba pako nepanext door ndobasa ndo baba womusha wacho. Yes, magariro wakaita mudare pamusoro chakati dambotaura zvandodambotaurawo zvamboitika before kula vasati vauya pamba ndiki nevanavo kumashure kwacho vakatombouya vakati titengeserechi munda ndiki ko dai vasauya nevana ava atiti takavatengesera munda akatipa munda vana ava vaizokudii vatatisa avasisabhukera tikutozvinzwa kuno kuti avasisabhukera ndovaida kuti mutengese hanzi ivo ndo vakatanga kuuya ndimukunzwa ava tisati takutombovaziva kuti kune vanhu vakadai. Ivo ndo vakatombouya kumashure hanimoni vakati titengeserei munda tokupei mombe. Mwana wangu paari kugara apa haasi kugara zvakaita zvakanaka, saka ndachida kuti ndikakupei mombe mukatitengesera munda mwana wangu waona pekuita se pekugara. Ndo patakaramba katikati tikakutengeserai munda tonogara kupi. Ndobvaona kuti ndo bheta ndonotsvaga vanhu ndivo futi nyakuuya nevana ava pakutanga kumba handimunzwa vachizotizivanisa neava kuti ava vana vamasai handiti tikati tafara takuzivai ava vakati tandi azobata maoko ani mai handiti right maita zvakanaka asi mai vakarwara kwenguva imi mukatouya mukatosvika mukatodzokera musina kuti ase musina kuvaona handimutozvaona tokurukura nyaya paipai avo ndopavakachizochitaura manje ndonyakutaura nyaya yacho havasi avo ndo vakanyatsotaura nyaya yacho vakati ava ndayana vana vamasawe vanoda kuti imimi vapiwo pekuita se pekugara. Tikati isusu hatina makavabvunza here kuti zvino zvamaida kuti titengeserei munda uyu kwamuri kuuya kwamuri kuita navo nhasi vangadai vaizogara pamba penyu here? Mibvunzo iyo takavabvunza yese ava varipo, asi tabva ipapo nyaya yakazonochinjwa kwava kumberi tikazonzwa kuti ivo pavakauya takanga takuita sekuti tine hondo navo, asi tasina hondo navo taivabvunza makwesheni zvavakamboita nezviri kuitika paground kuti imimi ndima yane vanhu ava nhasi handiti muchiti tivape pekugara, asi kumashure makambouya futi imimi tisati takuziva ava muchiti tikutengeserei imimi pekugara, saka nhasi ava mamuchiuya navo kuti ivo basa iroro ravakanga vari kuita vairiita sari mumusha vanoti nzvimbo chipi sabhuku avo chii mumusha ikomiti memba yemusha ndimai vatuma here kuti vaite
Munozviziva here kuti vaida kutengeserwa munda wevana. Saka izvozvo zvinotipa kuti tiise ma-question mark munyaya dzinenge dzakadaro. Dzine vanhu vanenge vane ma-interest vakudzirema ndogara kudzidzisana. Sabhuku kana wakamira handiti unongofanira kungomira uchingotenaso uchingotendereraso chibhakani chisina divira chinhu chakamira chakadai aiwa sabhuku adaro une uchitenderera kudai. So kutsvaga kunobva mhepo yakanaka ukaona chikamira kudai mhepo yadzikama handiti muchitsvaga kuona kuti munobatsira sei muri mumushamani menyu handiti muchipanana mazano vakudzerera anotipa kuti tibatsire mhuri kana tikadi yasa. Chisoro changu chekutanga chiri kunditatisa kuti ndandangosvika kuti endai munodai munodai handiti tine nhau yejoini group inopa kuti vanhu vagarisane pamunda umwe aine simba rakafanana nereumwe handiti ndizvo rinopa simba kuti uyu rake 6 hectares handiti toti isusu aiwa ava vanasikana ava kungotsvaga kungoti vatadza kugarisana nevarume vavo vakuzodzoka pamisha vachida kudii handiti ngavapiwewo 1.5 hectare pa6 hectares kana kuti ngavapiwewo 2 hectares handiti ava vakomana ava kana muri vanganini muripo 4 ivowe votorwa 4 hectare handiti vogarisana. Ndo pandaifunga kuti ndichazosvika but iye zvino still ndichine doubt kuti ndisvike pekuti nditsvage kuti chinostabilize situation iyi chii handiti maona ine vanhu vakashandira ivhu iroro yoita vanhu vaakuuya dhazi kuti takungouya chete kungonokuipaya nyange ukanzi munda wababa vako 20 something years pasina munhu unowana uripo nemi basa bhuku munowanika vakudzere pakudoro atitore nhaka dzevanhu tichishandisa nhau yekuti nditengeserei handiti okuipaya vana kuvapenetrata vana uchivada kuvaitisa zvinhu zvokufunga kuti vangangonoita ruchiva rwemari woshandisa mukana iwoyo zvinhu zviri wrong. Saka ndinoda kuti mudzoke musi wa29 taura kekupedzisira pamusoro imama. Ini ndoda kutsanangura nhau yatsanangurika panapa chinzi takamboita dare nemasabhuku. Hongu dare rakaitwa kumusha asi maitirwa rakaitwa mupurisa akayazoti tora isusu kumba chinzi tikudiwa kudare haana kutibudira pachena kana ivo masabhuku haana kutibudira pachena kuti tine dare. Mukona kugara kwatakaita nhasi munomu tsamba yakatouya kumba nezuro handiti tikatoiona ikaratidza kuti tishuwa tiri kudiwa kuno handiti saka munoona tiri kuno nyaya dzakarongwa handiti tsamba ipi yakauya nezuro kuno yekwenyu jana kwa nayo yakauya ne vambe varipo apa ndoda kuedza kutsanangura kuti takaziviswa kuti tinodiwa kupi kudare but maitikira akaita isusu tiri kumba mupurisa wasabhuku akauya kuseni zvikanzi kune musangano uripo munodiwa nani nasabhuku horai tinoita sei tinouya ndobva aenda haana kuti 5 minutes ndobva adzoka futi zvikanzi sabhuku atouya vamirira imini hanimunzwa ndikati musangano zvikanzi wakanaka here musangano uyu zvikanzi ndikati mazuva ese mumwe musangano totosvika uchitoitwa kunhasi wandaita zvekudedzwa kunzi uya kuno kumusangano wei ndichinosvika paya pendakasvika ndikaona hapana vanhu vakawanda panongori nevanhu vashoma vechikuru nemasabhuku ese aripo ndobva tasvika paya tasvika nyaya yotaura
chimiro chayo. Handiti. Kune mwana waKudzerema, vane mwana wavo John Kudzerema. Handiti. George Kudzerema. Maidei Kudzerema. Handiti. Nyaya yandakuda. Nyaya iyi igozoipedza zvakanaka. Handiti. Ndiri kuda kuwana ukama hwevana ava ini. Handiti. Nababa vakashaika vamagara navo. Handitika. Iwoyo ukama ihwohwo ndo hunotipa kuti tisvike pekutoona kuti tinofanira kukubatsirai takaita sei. Handivarase vana. Handiti. Imimi zvekare handikurasei. Handitika. Chandiri kuda toda kunobuda nechunhu chekuti kana vakagara handiti tikati apa ndepeuyu. Handitika. Hapana anofamba achitenderera kwese. Handikupanzwiza. Tikati apa ndepenyu imimi muripopo. Handitika. Panenge pari tenyu muripopo pasina mumwe munhu wamunocheuka kuti chii. Asi sabhuku wenyu. Handitika. Ivo kana tabuda neresult yekuti ivo ngavaende apa. Handitika. Chinonyora tsamba muno. Handiti. Vauya nezvunhu zvatinogutsikana nazvo kuti havasisiri vanhu vekunotorwa muraini. Handiti. Sabhuku vaKudzerema ndimitiame nomasabhuku angu ndo mapedzero anokufunga kuti nyaya yevanavo kana tabuda nemaresults ekuti ava vana vemupi. Handiti. Takunoti ava vana vemupi ari mudzimai but ane right yemuda because ndiye akanga ari. Avo vana vemurume ane right zvekare yemuda. Saka vese vakadaro vane kodzero yekunge vari pamuda pavo vese. Asi vachiwirirana vasingauye vachiita vamwe vanoda kuwana support yekuti vabhurudhuze kuti vapinde apo. Mapindiro achona haasi nyore. Panoshandiswa nyaya yekutsvaga kuti ichagutsikana kuti vana veku. Baba mudini wavo kana akagarapo zvataurwa fana kuti baba mudini wevana vakambogara ipapo zvataurwa homa. Handiti. Ndagara. Pakanga pachifiwa nevanhu 2 ava baba mudini vakanga vari kupi. Ndovaifana kunge vachitaurira ava kuti kugara kwamakaita pano makagara nekuda kwemudzimai wenyu. Imi sevana vemudzimai wenyu. Handiti. But isusu mukoma uyu agara ane vana vasingopana. Handimaona darero ngade rakatichedera nhasi panapa tisinganetseke navo. Shamwari yangu vanoshungwe kutaura. Baba mudini makavaona. Bamini handina kuvaona. Asi bamini kugara kwavakaita apo vana kunge vagara zvirizi nekuti bamini vakasvika kutokutorera mai tsamba yavanga vainaye munhu. Ndokudzinga amai pamba. Vadzinga amai pamba nditi. Mai ndokutombonotsvaga kumwe kwekuti kwekugara. Kusvikira velenzi vazouya vakati no. Imimi hazvigoni. Hazvigoni kuti imimi bamini mutorere amai guru tsamba. Because hapasi penyu. Ndipani? Ndipa amai guru. Ndokuzobvaruwa kwakaita tsamba yani yababa yanga iripo ichishanda kwakuiswa yaamai. Mapepa ngasa iwaya Basa ino ngati tsoke mswa 29. basa ino pakande basa yetu jana kuna mlele So Makwera man. Ati 28 kwesikuka 29.